Mkomana Shimurisei, please post my story makaviko uchitupa changu. Ndauya pano ndine confession yangu iyo ndinayo. Ndava nemakore ndichishanda as a chauffeur muno muHarare. Kuburikidza nechechi ndakabva ndachizowana basa kuna Madam Boss avo vandiri kushandira. Madam Boss vangu ava vandinoshandira ndinova driver, ndinoenda navo everywhere munzvimbo dzakasiyana siyana. Ivo vanoita zvereal estate muno muZimbabwe. Vaimboita zvekutengesa dzimba vachiri kuSouth Africa, ndokubva vachizouya muno muZimbabwe vava kuita zvekare zvekutengesa dzimba, asi kuno kuvari kuita zvekuvaka macomplexes, then vobva vachizotanga kutengesa dzimba dzacho idzodzo. Munhu atoripo zvekuti ende kana ukavaona haumbofi wakafungidzira kuti munhu akaromba. She just act as if mablessings aMwari ende kutonamata vanotonamata. Zvinotondishamisawo kuti munhu anonamata anotsanya yet iye akaromba in the background. Madam vangu ndichati vane mansion yavo muMarital uye zvekare ndichati vane rimwe zimba glass house ndichangotiwo kuGlenlawn, uye vane mashopping malls according to Zim standards. Asi pane chimwe chinhu chinotyisa pavari. Madam havabvumidzwi kurara mumba mavo katatu pasvondo. Vane mazuva avasingatendedzwi kurara mumba mavo. Saka ndichati musi wechipiri, musi wechina nemusi wemugovera Madam havabvumidzwi kurara pamubhedha kana kupinda mumba mavo mushure mekunge vaita zvimwe zvavanenge vanzi vange vachiita. Handizivi zvangu, vanongotora hari dzavo kana vagara vaita chivanhu chavo dzinenge dzava kuti 10 PM izvi zvikangoitika vanenge vasingachatobvumidzwi kuti vange vachipinda mumba. Saka musi wacho wazvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichiitika ndinotoswera ndakatorara. Kana mudzimai anotozviziva kuti ndicharara usiku hwose ndichidriver, but mudzimai handina kumudza chokwadi, anenge achiti ndiri kuenda naMadam vangu maybe kwavanenge vachifanira kuti vange vachinoona dzimba dzavo. Basa rangu musi iwoyo apo panoitika chivanhu chavo rinotanga na 10 PM. Madam vangu ivo vanotopfeka sekunge munhu ari kutoenda kure, totopinda mumotikari ingava iri Range Rover kana imwe pakati pemotikari dzavo dzakanaka dzinodhura. Tinofamba mukoma ende kana ndichifamba ndinofamba usiku hwose. Vanokwanisa kungonditi driver utore nzira yeBulawayo Road, ndinotsika motikari ndakananga kuBulawayo ndichifamba usiku hwose. Madam vangu vanenge vasingarare, vanenge vasingataure neni zvekare, vanenge vakangotarisa panze kune rima ikoko. Kana ndikamboita sekunge ndaneta tinotombopaka todya toenderera mberi nerwendo rwedu. Dzimwe nguva tinosvika kana kuBulawayo kuma 4 AM, then vanobva vati chitsvaka pekuti tinge tichizozorora. Kana tasvika panenge paine lodge kana kuti hotel, kana tabhuka hatipindi mulodge kana muhotel zuva risati rabuda, ndinodzokera zvekare kumotikari totanga kudriver muBulawayo mutown kusvika zuva rabuda tobva tachizoenda kulodge manje tobva tachizonorara. Of course tinorara separate bedrooms, ende izvi tinozviita katatu pavhiki. Basa randiri kushanda vakomana rinorwadza kuita sekunge ndiri truck driver. Kana iwo matruck driver haangazombodrive rori usiku hwose, anotoitawo nguva yekuti anotombozorora. Vanokwanisa kungonditi handei kuBait Bridge, nhasi tiri kuenda kuBait Bridge, ndinotsika motikari ndakananga kuBait Bridge. Tasvika kuBait Bridge tozorora todzoka zvekare kuHarare katatu pasvondo. Ndinorara ndakabata steering wheel, ivo vanenge vakagara kuback seat vanenge vakangotarisa panze vakazendama pawindo. Amene kuti zvii zvavanenge vachiona panze havataure neni, havaite sei, kunze kwekungondipa instructions ekuti chimbopaka apo titsvake zvokudya. Vane mamansion, mamwe mamansion avo atori ne almost 20 bedrooms, asi vanotongorara mumotikari. Kunyangwe
zvikanzi ndinenge ndaita murombo, ini handishuviri upenyu hwekuva nemari yeurombwa. Zvinhu zvakawanda zvandakaona munyika ino. Madhamu vangu vanonamata Satani Bronashi. Ndakaona zvinhu zvikukutu. Pane rimwe zuva apo pavakanditi ndinge ndichienda navo, takaenda kuAvondale vakanosangana nevamwe vakadzi vainge vachiita zvemadhina avo emanjuzu. Takaenda kuvainge vaine machira matsvuku, vakachinja kukurura nhumbi dzavo kusara vasina kupfeka kana anything. Fungai kuti inini ndiri murume ivo munhukadzi, but vakatochinja kumberi kwangu. Pavakati vapedza kupfeka machira matsvuku iwawo, ndakanzwa hana yangu ichirova, not kurova kwekuti ndainge ndavaona vakashama, but kutodedera nekutya. Vakangoseka vakati njuzu dzangu dzakuvhundutsira ka, vakabuda vakaburuka mumotikari vachiseka zvavo. Ndinodhiraivha hangu nekuti ndine mari yakawanda yavanondipa, asi moyo wangu hauna rugare. Madhamu vangu vanorarama upenyu hwakanaka masikati ende vanobata mamillions, asi kana hwava usiku mukadzi iyeye anotambudzika zvake. Varume, vanhu vanonamata Satani havana rugare. Usachiva imba yeumwe munhu. Unogona kuona glass mansion asi usingazivi kuti owner wacho anotovata muRange Rover usiku hwose achitiza makuva awo aanenge akavaka nawo imba yake. Ndiri kureurura zvinhu izvi nekuti ndinototyawo kuti zvimwe kuda nerimwe ramazuva ndinokwanisa kuzoitwa sacrifice ndikafira zvangu muroad. Ndichifamba ndinenge ndichingonamata kuti Mwari ndichengetedzei Mwari, ndikwanise kuzoona vana vangu vachikura. Kana mukaposta ndapota nditumidzire iwo link ndikwanise kuti ndige ndichizoteverera. Ndinodawo kuzoziva kuti vanhu vachati kudii pamusoro penyaya yangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava, strange things indeed they do happen in this world. Asi ndo nyaya yavo iyo yavakanditumidzira. Hanzi munongovaona vanhu vaine mari but usiku havasi kurara vanhu ava. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauya apo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Mukoma Nashi, inini ndakabvawo mukuromba. Saka mukuromba kwangu kwandakaita ndakachekeresa amai vangu havasati vashaika, but vangosara nemazuva mashomanana kuti vange vachizofa. Ini ndakaromba nekuti ndainge ndichida kuti ndige ndichiita mari. Ndakapiwa tsvimbo iyo inonzi Rainmaker zvinoreva kuti unenge wava nesimba rekuti unge uchiita mari. Ndakaudzwa nezveurombwa patainge tiri kuport. Makore acho iwawo kwainge konetsa neHome Affairs because ndainge ndichiita zvekudhiraivha matrack. Saka Home Affairs yange yava kutogarira pagate kusunga maZimbabweni nekudhizisa maZimbabweni. Vakomana vanomhanya nemagaba munoiziva nyaya iyi. Saka mukoma ndakazotanga kutaura nomumwe mudhara wechiZimba ari mupostori. Ndakazongonzwa zvichinzi ainge akatenga gonyeti. Ndikati akaritenga sei mupostori wevakadzi vekuwanda, because taitomuziva nekuda vakadzi maZulu. Aikwanisa kuita magirlfriend anodarika kana 10 panguva imwe chete. Aigara achingoita madhiri ekubaka nadhiziri, not kuti ange achichengeta mhuri yake nemari iyoyo, but aitova ari madhiri ekuti ange achikwanisa kubhalansisa vakadzi vake vemuwando. Ende ainge akazvara vana nemaSouth African vakawanda. Saka mupostori uyu pandakazonzwa zvichinzi ainge atenga Scania, ndikati no ways. Ndakazotsvaka mafone numbers ake ndokubva ndachizotanga kutaura naye mupostori. Akandiudza kuti iye ainge akabetserwa namai veumwe mukadzi muSouth African uyo ainge akazvara naye vana. Saka akaendako
kumba kwaSangoma akabva achizopiwa mushonga weLucky. Akati apiwa mushonga weLucky akabva achizowana basa, ainge ava kuita zvekudhiraivha matenga achidhiraivhira umwe muIndia aitoita zvekutoba dhiziri racho. Vanoti vakazoba matenga vakaba dhiziri rikaendeswa kuZimbabwe. muIndia kuti anga achiripota akaona kuti zvainge zvisingaite because vakatongoita zvekudrena vachiburitsa mune rimwe tenga vachiisa mune mamwe matenga mazimrage, dhiziri rikatoendeswa kuZimbabwe. Anoti ndipo pakabva mari yekuti anga achizokwanisa kuzotenga track. Ini ndakabva ndati neniwo ndinoda kuti unge uchindibatsira. Akandiendesa kun'anga yacho ine simba muDurban. Mari yandainge ndichida imwe yacho yandaifanira kuti ndinge ndichibhadhara ndakaishaya, saka ndakabva ndachizonzi sezvo ndainge ndisina mari yakakwana ndaifanira kuti ndige ndichizoita sacrifice naamai vangu. Munhu iyeye wandinenge ndachekeresa ndiye munhu wekupedzisira mumhuri, achafa mumhuri, wekuti ndinokwanisa kuzovapo pakuvigwa kwake. Kubva pari zvino mukoma ndikaverenga mazuva asara kwangosara 33 days kubva zvandakaromba iyi ndiyo grace period yangu. Mukati memazuva 33 awa amai vangu vachafa. Ndicho chibvumirano chandakasaina naSatani. N'anga yakati ndinobvumidzwa kuenda kurufu rwavo chete nekuti ndirwo rufu rwuri kuzovhura mari kuti ndinge ndichizova nemari mumba mangu, munge muchizova nedura remari. Ndine mazuva mashoma ekuti ndinge ndichienda kunochemawo amai vangu nehama dzangu, asi after that ndinenge ndisingachatendedzwe mutemo wemarituals angu. Mushure merufu rwaamai vangu vafa handichabvumidzwe kuenda zvakare kune rumwe rufu muupenyu hwangu hwose kusvika ndichizofa. Kunyangwe zvikanzi kunenge kwafa mwana wangu, kunyangwe zvikanzi mudzimai wangu ashayika ndekuti I am married, kana hama yepedyo kana shamwari, handibvumidzwi kusvika panzvimbo inenge iine chitunha kana kuona munhu akafa pasocial media. Ndava kungogara ndiri kunoku kuYouTube nekuti kashoma kusangana nemavideos muchiratidzwa munhu akafa. Ndakatodeleta Facebook nekuti ndakanzi handitotendedzwi kutoona full body yemunhu anenge akafa. Zvinokwanisa kutondikanganisira zvinhu zvangu zvikapanduka. Kana ndikangotsika panenge pachinzi pane rufu chitunha chiri mumba, mushure meizvozvo mari yangu yakanzi inoshanduka kuita nyoka uye neni ndinobva ndafa pasport ipapo. Iko zvinozvi ndakangomirira phone call. Mudzimai wangu haana chaanotomboziva. Upenyu hwatava kutorarama hwava upenyu huri nani. Even though ndiri munhu asingashandi, mudzimai wangu ndakamuudza kuti ndava kungoitawo zveforex neBetway, ndiyo mari yatiri kurarama nayo, but mari yandiri kubata yakawanda. Ndakapiwa Lucky naSangoma. Call kana yapinda ichibva kumusha ichiti amai vashaya, ndobva ndatogadzirira mari yekutengera amai vangu coffin rinodhura nekuitawo kuti pange pachizova neentertainment zvokuti vanhu vanotadza kuziva kuti zvichiri zvekuviga munhu here kana kutoti yatova pati. Ndakanzi handifanire kuti ndinge ndichiva nehanya nazvo kuti veukama vachati kudii pamusoro pezvandiri kuda kuzoita parufu pakuvigwa kwaamai vangu, nekuti kana vanhu vakakatyamadza nazvo hanzi ndichava nemari yekuti pose pandinenge ndasvika vanhu vanovhunduka. Ndiri kutoronga kuti after that nemudzimai tiri kutofanira kutoti tinge tichitoenda kuDubai kunodya zvedu mari. Saka in the next 33 days I promise ndichadzoka nenyaya yangu, ndichakuudzai kuti zvichange zvichizofamba sei. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi in the next 33 days pane zvichaitika uye zvekare vachazouya neupdate yavo. Zvakaoma, ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai.
hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Kana wasvika pakuzivikanwa saelder muchechi hombe sesu mazimbabweni, vanhu vanenge vachitokutarisa ende vanenge vachida kukuita muenzaniso wekuti unofanira kuita zvinhu nemazvo. Zita rangu muchanditi Elder Samuel, not my real name. Ndava nemakore akati one day as an elder, uye zvakare ndaimbova ndiri munhu uyo aitawo zvekupa tithe chegumi, ende ndaidavira nemwoyo wangu wose kuti kana ukasapa 10% kuna Mwari, upenyu hwako kunosvika pakuputirwa nerima. Mabusinesses ako haambofi akakwanisa kukupa mari, unodhirika kubroka, uye muparadzi anopinda mumba mako. Vamufundisi vaigara vachitidzidzisa kuti kana ukadya chegumi unosvika pakuita nhamo yakaomarara. Taivhundutsirwa neshoko rekuti will a man rob God, Malachi 3:8. Saka kunyangwe zvinhu zvainge zvakaoma mukoma, taitongotora mari yetithe then ndobva ndaenda ndonosiya kuchechi. Ndaitozviita ndisati ndatengera kana vana vangu upfu. Asi gore rakapera iro zvinhu zvakanyatsokushanduka. Pandakatarisa mumba mangu ndikaona kuti vana vangu vava kutodzingwa chikoro nekuda kweoutstanding fees, uye mudzimai wangu aishayawo kana mafuta chaiwo ari bho ekuzora nesipo dzavo dzavanoshandisa sevanhukadzi. Ini semunhu anoongororawo mabhuku echurch as a church treasurer, ndaiona kuti mari iyoyo yetithe ichishandiswa kutotengera vafundisi motikari dzemazuva ano ma-V8, uye vana vavo vachitoenda kuzvikoro zvepamusoro, isu tichingotambudzika tichishupika. Muna January last year ndakabva ndachizoita sarudzo yekuti ndakati Mwari ndiregerereiwo, asi mwedzi uno handisi kuzokupai mari yechegumi. Mari iya $200 yandainge ndichida kunosiya yechegumi ndakabva ndatobhadhara ma-arrears kuchikoro kwevana, ndikatenga full grocery mumba, ndikabhadhara nezesa. Ndainge ndakangomirira kuti ndinge ndichizobhuruka kwacho kana kuti motikari yangu itange kundipa maproblems kana kungoita tsaona sezvataigara tichingovhundutsirwa nemapastors, asi hapana chakaitika. February akati asvika mukoma handina chandakabhadhara. March, April kusvika nhasi ratova gore, mukomanachi ndiri kureurura zvinhu izvi nekuti upenyu hwangu hapana kana chakamboshanduka. Panzvimbo pekuti mabusiness angu ange achifa, akatoita nani nekuti ndakange ndava nemari yekuisa mustock. Vana vangu vakadzokera kuchikoro, mudzimai wangu anotoratidzikawo zvakanaka, uye ndinotoona kuti ndiri munhu ari kurarama life iri bom. Chinoita kuti ndinzwe guilt ndechekuti ndichiri elder, ndichiri kumira pamberi pesangano ndichiti hama ipai chegumi kuna Mwari kuitira kuti mahwindo ekudenga avhurwe. Ini ndichiziva kuti ndakange ndichimbozviita, asi pari zvino handichazviiti. Ndinoona vanhu vemuchechi vachipa mari yavo yekupedzisira, ivo vachinonotambura kumba kudzimba dzavo. Ini ndinotoziva kutoti formula iyoyo haishande nekuti haina kumbogara yakashanda kwandiri. Ndinoona sekunge takangokurawo tichingovharwa, tichingovhundutsirwa kuti kana ukasabvisa mari dzechegumi Mwari vanokurova neshamu. Sei Mwari vachizokurova neshamu mushure mekunge waramba kuti vana vako vange vachifa nenzara, but apo paunenge uchibvisa mari yako yechegumi hauna improvement yaunonyatsokuona. Apa ndiri kutaurira personally zvakaitika kwandiri, zvandakaona nemaziso angu, kuti ndakatoona kutoti mafundisi vaitenga madesigner suit, but ini nemhuri yangu tichingoramba tiri varombo. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ndiri kurarama a double life. Kuchechi ndiri elder vanopa, asi ndiri munhu zvekare asingachadi kutambisa mari yake achiipa kuchechi. Zvandiri kuita izvi zviri right here? Irevelation here yandakaoneswa naMwari kana kuti kwete? Ndinenge ndirimo mucomment section. Kana mukaposta nyaya yangu muzondisivisa mukoma.
yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we, hanzi ini chegumi ndakatosiyana nazvo, ndakaona kuti zvina zvazvinondibatsira nazvo, mhuri yangu yainge yafa nenzara. Rekezei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma nashi makadii zvenyu, please post my story makaviko chitupa changu. Zviya zvekunzi mwana asiri wako ndewako hakunyepa kuya. Zita rangu muchanditi Natasha, ndava nemakore akati wendei ndiri munomu muLondon. Vanhu vose vanotongoziva kuti vabereki vangu ndivo vabereki vangu, asi ndauya pano kuti ndike ndichikuudzai chokwadi about my so-called parents. Havasi vabereki vangu vekubereka. Vakanditorawo muna 2006 pane imwe orphanage ndichangoti iri kuBulawayo. Ndainge ndiine 10 years. Vakandichengeta, vakandigadzirira mapepa, ndokubva vachizouya nene kunoko kuUK. Vakandidzidzisa, vakandipa rudo, uye vanhu vose vanofungidzira kuti ndiri mwana wavo wedangwe. Asi chakaitika ndechekuti mukadzi wacho yainge iri ngomwa asingakwanisi kuti ange achizozvara vana. Vakaita sarudzo yekuti vainge vachida kuzoita adoption. Saka ndini ndega mwana wavaitoti mwana murume wacho. Iye vabereki vake vaibvawo kuMalawi, saka kuZimbabwe havatori nawo hama zvekutodaro. Iko zvinozvi vanhu ava vachembera, vatova kuma 70 years, but vanotarisira kuti sezvo ndiri mwana wavo mumwe chete muno muUK, ndinofanira kuti ndinge ndichivavhurira imba yangu, ndigare navo mumba mangu, kuti ndivachengete inini manje kusvika vafa. Ini handidi kana kumboona zviso zvavo mukoma nashi. Nditori nedambudziko, kana kuti regai ndinge ndichiti ndine chirwere chekusagutsikana, kuti kunyangwe ndakaitirwa chinhu chakanaka handikwanisi kugutsikana. Zvimwe kuda ndakazvarwa ndiine moyo uri evil, asi ndakuti ndige ndichireurura chokwadi. Handidi kuti vange vachigara neni pese pavanofona vachindiudza kuti vanenge vachida kuti ndinge ndichiuya kuzovaona because nguva yarebesa. Ndinobva ndanzwa kusvotwa, kuita nauseous. Ndinoona sekuti vari kutoda kutondidzosera mumashure mumaprograms angu andiinawo. Chikonzero changu ndeichi, ini handina kumbovanyengerera kuti uyai munditore paorphanage iyoyo kwandainge ndichigara. Handiti vakazviita nekuti vaida mwana, kwete nekuti ndainge ndavakumbira. Handina kumbokumbira munhu ini kuti ndiunzei kuUK. Iko zvino nekuti vakandiitira favor iyo yekundibvisa munhamo. Vava kuda kundisungirira upenyu hwangu hwese pavari, kuti ndiweste makore angu ndichipukutana nechembere. Kwete, handidi kusemeswa nekutarisa vanhu ndichivachengeta. Ndokusaka ndichibhadhara mari kuti vange vachiva nevanhu vanovabvisa tsvina. Ndakatovaudza kuti ini handikwanisi because mwana wangu anorwara, but kunyepa. My so-called mom vakatochema vakati taitarisirawo kuti tikakurera mune ramangwana uchazotirerawo. Ndikati munondipengera imi. Saka ndozvamakatoronga muchitadza kuzvara venyu vana, mukaronga kuti kana makura munoda kuzoshandisa vana vakazvarwa nevamwe vanhu. Endai kuold age home uko, ende yandakatosarudza iri kure chose neimba yangu. Handidi kuti vange vachizouya kuzosvibisa mumba mangu. Handidi kuti vandikanganisire vana vangu vachingoona vanhu vane mazidementia avo vachiita sekunge vanopenga. Kunyangwe vakaenda kupi, ini ndakasarudza, ndosarudzo yangu. Handisi kuti financially I am going to abandon them, no ways. I am there for them, nekuti ivo vane upfumi wavachazondisira, nekuti ndini ndega mwana wavo. Moyo wangu unoti ngavasiyane neni kure uko. Handina rudo navo uye handinzwi kana mhosva, handifeel guilty.
nekuti ivo vakangoitawo charity. Kana waita charity ungazoswera uchinetsa munhu kana wachembera uchiti ndichengete. Vakatongondikudzawo vakandikudza mune zvakanaka, asi mumba mangu hamupindwi nechembere neharahwa iyoyo. Kunyange mukanditi ndiri evil, asi ndiri kurarama upenyu hwemazuva ano. Unofanira kukoshesa pisi yako mumba mako kudarika kutakura mitoro yevanhu. Vamwe vanhu vakangouya vakakubvuta uchiri mwana mudiki vakakutora kuorphanage. I never even have any say at all. Dai vakatombotanga vandinyorera tsamba ndakavapindura kuti hongu munokwanisa kuuya kuzonditora kuorphanage, but no such thing happened. Saka kure uko ish yo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section zvakangooma hazvo veduwe, but mangwana muchazonziwo muchembere makura kuvana venyu. Kana kuri kunzi vakazongokupandukirai vakati munhu ngaaende kuhomu uko ngaasada kuswera achitinetsa, hazvizokurwadzei here nai vahanzvadzi? Asi ngatitaurei navo mucomment section. Vahanzvadzi vedu ava zvakangooma, zvinoshamisa, zvinotyisa. Hanzi handina kumbogara ndakakumbira munhu ini kuti uya uzonditora pandainge ndichigara kuorphanage, but makaitirwa zvakanaka wani. Sei musingatendi nai vahanzvadzi? Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine nyaya yangu iyo yandinayo. Ndodawo kuti muri yeZimbabwe inge ichinzwa nyaya iyi, uye zvekare munge muchizova makangwarira. Ndainge ndiri munhu ainge atori married, but yai zvakazoitika mushure mekunge ndatanga kuona mamwe mavideos maYoutubers avo aigara achingoti dzokai kumusha, relocation is the best. Vakamansion kumusha ukwanise kugara zvakanaka usingafungi about mabills. Ndakabva ndachizotanga kufunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichizovaka zimba rangu kuvillage kwedu kuMondoro. Ndakabva ndachizotanga kushandisa mari ndichitumidzira mari yakawanda masolar maboreholes ndikavakisa imba yangu. Ndaiti ndinoda kuti ndinge ndichizoretire kunzvimbo kwakaberekerwawo baba naamai vangu, asi amai vangu vaiti kwandiri pose pavainzwa nyaya iyi kuti mwanangu ndine makore 27 years ndiri munomu muLondon. Unofungidzira kuti pa 27 years kunyange baba vako pavainge vachiri vapenyu, unofunga kuti ini nababa vako taitadza kuvaka here imba kumusha yakanaka? Takasiya upenyu tichiziva kuti upenyu hwemumusha menyu kune vanhu vanotoroya. Siyana nazvo, uchagadzirwa, hauzivi hama dzababa vako zvakanaka. Ini ndakaseka ndikati amai makasara kumashure, ini ndikuda kuti ndinge ndichizonozorora kumusha. Pakangopera roofing yeimba iyoyo kuMondoro. Kunoku kuLondon zvinhu zvakabva zvachizongoita manyama amire nerongo. Ndikangoti kubva zvandakatanga kuvaka ndakatanga kusangana nema challenges mubusiness mangu, uye zvekare nekunetsana nemudzimai nguva dzose. Zvaita sekunge zviri kutongodirwa jecha. Mukadzi wangu wandakaita naye vana takangoerekana, tava kusawirirana, tainge tava kurarama upenyu hwekungogara tichitukana pasisina rudo, kutaurirana zvakanaka. Iko zvinozvi we are going through a divorce. Zvinorwadza mukoma. Kana huri usiku ndinonzwa sekunge ndinenge ndakatsikirirwa pachipfuva changu, ende ndinoona mufananidzo weimba iya yekuMondoro iyo yandakavaka. Ndinotoona kuti panenge paine vakadzi 5 vanenge vakazvizora matsito vakamira pamukova vachiseka vachiti, iwe toda kuona kana ukazopagara pano kuzonzi iwe wakwanisa kupagara, uchagara uri rinda. Vanobva vavhura dhomu vobva vati uchapinda mumba umu uri mukofini, ucharara mumba umu uri mukofini. Pedzezvo kubva waenda kumakuva. Ndopedza ndinorota
pandakataura namai vangu, amai vakangoti ndakakuudzaka kuti siyana nazvo zvauri kuita. Nemudzimai takapesana nekuda kwekuti zvinhu hazvichafambi zvakanaka. Mari yose ndakaiisa pakuvaka mansion yekumhondoro. Mukadzi akaenda uye zvekare ndaimbova munhu ainge ari very successful, but ndikuita sekunge ndakabvutirwa chipo chekubata mari. Ndava kuzvibvunza nhasi kuti saka imba iyi ndakamboivakira chii chaizvo, nekuti ndiri kutotambudzika, kutoroyiwa. Ndakaroyiwa sezvandakaudzwa naamai vangu. Hama dzababa vangu mukoma dzakazokwanisa kuwana pekundibatira. Kana kuri kunzi mubereki wako akakuudza kuti usaita chakati, usaenda kwakati, unofanira kuti unge uchiteerera, because mubereki wako ndiye anenge achiziva kuti sei akabva munzvimbo maakakurira. Iwe semwana unokwanisa kunge uine chishuviro chekuti ndinoda kugara pedo nehama dzangu, but zvinokwanisa kuzokunetsa mune ramangwana. Ndiri kureurura zvinhu izvi kune vose vari kudiaspora. Yes, of course, unokwanisa kuona paYouTube vanhu vachivaka dzimba dzinodadisa kumaruzevha, asi usazofungidzira kuti iwe nemunhu uyo anenge aine imba yake inenge ichiratidzwa nekushambadzwa pasocial media munenge muine mabackground akafanana. Vamwe zvavo vakakomborerwa vanobva kumhuri dzekuti havabatirane mishonga. Ukaita munyama unokwanisa kuzotongopa varoyi vako mukana wekuti vange vachikuparadza. Wava kuda kutanga kuita sekunge iwewe ndiwe unogona manje kuvaka imba yakakura kudarika vamwe vanhu vose vemuvillage. Izvo kwani unenge uchiti kana wakurawo wava kusakwanisa kushanda kunoku, wodzokera kumusha obva wanozorora in peace, usingachadi kurarama upenyu hwemumaguta hwekuti munenge muchingomhanyisana nemari. Ndonyaya yandiunza pano mukoma. Ndiri kuzvidemba kutaura kudai. I'm still trying to negotiate with my wife so that she won't go ahead with this divorce. Mukazoposta muzondisivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.